kuti takasangana one day. Ndakakuona ka one. Okay, continue. Ndakakuona ka one. Saka muswa, right. Muswa wakuya muswa wakafonegwa iwe wobva watanga muswa atanga kuitirwa noise wakauya ku Hatfield iwe wachiuya kuitei ku Hatfield iwewe pamba paDrama Doll wachidei iwe wakaya kunoku munhu akazokutumira mari iwe akatokazostora namaloti ndatumira mari right ruling ende inda papassport right ngatibudise mapassport inini newe ngatibudise mapassport aiwa inini ne nyara iwewe budisa passport rako neni ndibudise passport rako uyu ndounotarisa stamp remadate kuti inini ndauya kuzimu ndazotevera here izvozvi takutotaura nenyaya yekuti inini ndakatevera nyaya yekubhara yakapfuura saka nhumbi yako ndeye 10 in 1 20 in 1 oziva kutaura kuti iwe washandisa saka zvikuita kuti iwe kuenda kubhawa unongofosherwa zvikuita kuti iwe unokamburisa zvakafanana newe it means newe uri artist yekuinda it means newe uchimoenda kupefoma unenge uchimbotsvaka mahure zvasiyana iwe newe it means uchimoenda iwewe it means newe uchimoenda kumashows yako unenge uchimoendera kuhura simple ini newe takutofanana tane same marketing strategy we have the same marketing strategy saudongwe saka picture kekuita unge hanzi pane usatora zvinhu zvisabasa ure iwewe iwe nedzisa chamwari jana usandiudze nyaya dzenu saka inini newe tofanana iwe chigunduru inini newe we are the same right ndakatoti pauri iwewe maissues aitonetsa ukatotora chokwadi iwe tozofa pane chotora pafota isatowirira neumwe wangu ndichitogeti pamwe zvaenda okay ndobvazonotera kuno mirai ndimupe chaisatu usingazii kuti ndiani ukabiwa ukachekwa musoro ungotera munhu waona ka one usadaro kanja sadaro right wapedza kutaura here imimi mukambo musamisa nditi inini uri kuti ini ndazoteura kuzima nditi ndichimbotevera ndachiteura ani kuzima handinomuziva anogara kuzima right nyarara ndakakupa chance nyarara aiwa inini I gave you a chance to speak ndati nyara anditi ndakupa chance yekutaura iwe KB inini ndinomupa chance kuti ngataure saka ndichimotanga kutaura anenge achimbondizimisa you are stopping me why uchimbondistopa iwewe nyara anditi ndakupa chance saka ndotaura semunhu wacho asingandipi chance apo uri kundivhara musi unenge uchindivhara musi unozokutaura kani saka iwewo pane zvauri kutaura except zvemabhawa iwewe nyarara iwewe usinganyarari undipe chance nditaure nyarara undipe mukana give me that chance emunhu ari kutundirwa nevanhu guys inini I'm leaving munosara nezvikunduru chanu chehure ibaba nekuti haasi kuda kundipa chance yekuti nditaure nekuti anoziva nyaya dzake unoziziva nyaya dzako saka wadi kunyarara kuti nditaure urewe nyepera zvoda unyepera antoda mbiri here iyo mbiri ndati mbiri yokuti ndinoita chii nekuva famous nekuti handisiri artist inini apa ndinoita famous ndoita chii mari mwezuro uri kuenderei live every day ndinoenda live neaccount yangu saka iwe waumisi life yangu ulingende iumisi life yangu iwe wandiudzi zokuita nelife yangu iwewe you don't tell me what to do I'm in charge of my life haundiudzi zokuita you don't tell me what to do you don't tell me what to do you don't tell me apa haasi kuda kuti nditaure saka imi machimondiuyisa palive yemunhu uyu asingadi kuti nditaure
Ora tichizvara mwana uye naye. Right. Ipapa makutopuza mukoma. Ipapa kondomu rakadambuka kupiwe. Saka saka iye apa kuri kutaura ulingende chero kuri kutaura family ndiani ari kutaura saka apa muri kuita tag team ori muri kuita chi malo nyarara iwewe nekuti wakatonisira mari nyarara iwe malo nyarara nganyarare malo hasviri anosviga malo nganyarare malo nganyarare malo nganyarare saka iwewe usingadi kundipa chance ulenge ndinyarara saka unofunga kuti even if ndio mwana wako iwewe ndinouya naye iwewe. So do you think even if ndi mwana wako ndinopenga ini ndinounza mwana wangu kwauri wakatoita zvinhu pa social media ndinopenga ini my net to that extent iwe unditerested hadi kuti nditaure nekuti anoziva nyaya dzake mufesi unofana vanhu kubva everyday wotundirwa nevanhu 30,000 saka iwewo unogara iwewo nekuti wazoona ulengende wacho nekuti wazoita fenda kuti ugoona kuti ulengende nyani find out yechi saka une wachifunga kuti watundirwazve oise wakutanga kuda kuzozorora pana you everyday alright automatically unobva kubhawa wewe wauneni takasangana kubhawa saka automatically means kuti iwe paunobva kubhawa everyday unobva nechimunhu chakasiyana siyana havadi kunyarara vanoda kutaura vanoda zvokupeperezera hadi kundipa chansi apa kutotaura you are lying wakapusa ofana iwewo wakaita mwana wakaita chi iwewo ndiwo wakaputsa wese kuti unofamba uchita vana nemahure musi ndiwo wakatoputsa wese ndiwo inini ndakatoputsa beta inini ndaputsa beta iwe waputsa wese wakaita wakaunza mwana pamarriage wakatoputsa wese waputsa wese mwana kako kana iwewe ndinogara nako handiti ndekamunotekila I'm not a killer. That's why ndisina kana ka-abortion ka-1 palife yangu saka haundimisi newe haundimisi munhu wasangana naye everyday iwe right newe how do you feel uchimogurana nemunhu wasangana naye one day inini newe we've got the same marketing strategy my brother we are the same vari padhuze nako dhandaika munhu akwako kanodhanika everyday ungosangana nako atosaka iwe right iwe ndanopenga iwe brongo raunorinwa ndirepi iwewe unanga makutanyera uziyo wati kuvanhu una brongo ripi uda mbiri but hauna chekuita mbiri yacho ukaita mbiri uchaita mauresi inini newe tinohura inini newe tatofanana we are the same thing inini newe we are the same thing inini newe tatofanana nekuti iwe wasangana nemunhu usingamuzive wabva waenda inini newe we are the same thing saka ndimisi and haucontrol life yangu ndakutobudza kuti hunza bvisa passport titarise mastamp adate kuti hatina kuitira mastamp nesame day here iwe mwana we2003 iwewe ndakatoona usingaziye kamwana kafoloway boys kahure ako mukajanje kanotengesa mutsetse kumesesa the same stamp same date katsvagira kuti chiiwe uda kuita undetseke iwewe unokuya nenyaya dzinyowani chamwari chihure icho usaita unge ukuya nenyaya dzinoshamisa iwewe ndiwe dzinokushamisa nekuti iwewe dziri kutokushamisa nekuti ndiwe chigunduri chinofamba chichimbosvirana nemahure wadii kutsvaga wadii kuuya nemunhu asiri hure apo
kana nene zvimahure apa watonditeura kwanda the one that taka wachingati how did you take me iwewe wabva iwewe how did you live with me saka inini ndagara newe kubhara here ndagara newe kubhawa iwewe nekuti watoenda neni did I force you iwewe haundiudze iwewe newe uri hure inini newe tofanana uri hure times 3 we nekuti wakutohura inside marriage nekuti inini I'm very much better nekuti ndinohura ndiri single iwewe chigundu musanditorere machanzi ipapa munoita stop sign kwandiri is the stop sign amundi misi iwewe nyarara iwe maloti nyarara ausviri unosviga nyarara katap gamise iwewe you should have considered maloti before Kandiri. You should have considered her. Which way Kandiri? What was not consider? You should have considered her. Saka undi misi. I feel like I missa. Muri two chara muri three. Amundi misi. And this could have chinu. And this could have chinu. Oh, ulingenda only uzi chinu. Only misi. Nakuti watowe Kandiri. You followed me. So only misi. Chapter we are the same bitches. Taka uri kute kuchi. Ndatofanana newe saka zvato inini newe ndakukuudza. We are the same thing. Nekuti iwewe wasangana namusikana usingamuzivi wobva wamutora. How sure are you kuti ndeni? How sure are you kuti inini? Saka ndadi kutaura mutsva ndakadzoka.